Yakuya ndika. Yakuya. Oyo. Kezweni. Uneze chimdara. Wait. Kuboya 2 minutes. Boyeri. Tatukubata yapa. Mzara ngwa kudotiza. Hey. Boyeri. Kamera bo kamera. Bo mdara bo. Hapana. Boyeri. Mukona izona murumhanya zvekutodaro ende tinongokumbira but maminitsi mangana tingada 10 minutes hapana isinyaya mukona isusu tunoda hatizizonyaya toziziva wakomana mune mine tinyaya zvemimi vaisiya mira nimagarisa mudaro hazviriko murumhanya tuzona ona ndara tine mubvunzo kutatiobvunza munomu nezvenyu mega compression zvangozara kwese mawhatsapp a new album coming soon album racho rinombonzi chii album riripo ronzi Black Belt album all right what is it all about the album there Black Belt yeah it's all about that black belt ramozwara black belt ropiwa munhu kana ava a strong mastery in martial arts but this martial arts pangobuswa once I have mastered my own art black belt in I mastered my own art of music mega compression there him promising a black belt album there matrack hobo depa pana Allie ndiyaizoziva ndamubvunza kuti hatosamba ngari black belt mangoma 15 but mahuha tofana sara ne10 mahuha so far pane 15 but afasara ari 10 and tatiri kushanda mavideo tovati tibude ne 3 mavideo vanomuziva mega compression vanomuziva mukomana who is the producer's name there warine street rangu mira takutopedza ndavatora chati yatsogara nezve takutopedza tazarwa nemaminitsi mangana 2 ndashanda naali ndashanda naye mangoma ewaya ndakazongoti nadr silent najedula 1 album riripo riri kuya interview chaita black belt album black belt ndakamisa mutauni yeman last mubvunzo wandingada kubvunza uruzona mubvunzo wekupedzisira black belt album martial arts thing maiziya munoita here martial arts dzacho tautyorowa manakos masuro zake mukomana une masuro mugona more time inini chimhanya kwamurubaya tatoti tazwa kuti mukomana ari kugeza apa saka tamirira ibo mdara yes ai